Okay guys, quick question. Ndeapi maAdverts anonakidza akuitwa mazuwano kana kuti aitwa kare? Muvideo ranhasi muchanyasozvionera mega because ndanyasotora maAdverts akare ese ndakamaisa panapa nemaAdverts amazuwano ndakamaisa panapa. Saka nichatanga nekukutaridzai rakaitwa nenyaradzo, then ndobva ndakutaridzai rekare rakaitwa negold star. Saka tisingakuwesterei time dzenyu because data rikudhura mana. Ngatitange. Chinhu ngachitange. Alright, kune vasiri kunzwisa video iri. Uyu mukomana ari kutsvaga chimbuzi. Ari kutsvaga pekuitira tsvina. Ya, apa nyaradzo yakapedza apa. Yakabva vamaketa zvimateledzi zvavo izvi. Wane statement ranyorwa pekupedzisira manje. Alright, hani muchiri kuziya renyaradzo ramaona izvezvi remurume anga achitsvaga pekuitira tsvina. Chiona rimwe racho manje rakaitwa kare neimwe kambani. Tete, the Mani family vakaoma. Ah, what have they done now? Nesiro katete, ndakazona mai Mani vakati zvekutakura mombe. Mombe? Mombe chayo Tete. Mombe chayo? That's nothing. Antiko sekuru wacho handisine zuro ndakaona kutamba karati murodhi. Karati? Kuti kia. Satambe shasha. Zvichiri kukushamisa ine. Mukadzi wemudhara uye nezuro aida kuramba vha mutandu muyaida kumbira Beeg. No wonder why that boy is so clever. That family is incredible. I wish I knew their secret. Booster white sugar, muko kasima, Hasta manyama. Vakapedza. Mungona advert rakarohwa kare. Saka pandoda kuti mugotaura panopera video rinono kuti ndeapi akanyanya. Saka izvozvi ndakuchikuplayira rimwe ramazuwano. Iri rakaactwa namama V iri vachiadvertisa yachiona ikambani yacho yaakuadvertisa mega. Urudei. Iwe zvandodrive usiku. Iwe zvandodrive usiku unozvona. Zvandodrive usiku unozvona. Kuzichiro bauya kuno. Ndiri kutozvona kuti panodrivewa. Ndosaka ndauya nekuno ngoti ndine zvandinodrivewa futi. Wazvizwa? Sosini. Anwe mwamuka ere mwamuka. Welcome to Chicken ndokubatsirai nei. Mati? Tokugashirai kuno kuchicken ndokubatsirai nei. Sosini. Ndazwa sosini. Manje mama I drive through kuno. Ndine zvandinodriva zvausingaone madziso enyama mwana. Alright mama. Repa masosini apa manje tine mareps, tine mabega nemawings. Mukuda kombo The beggar is not a chooser. Pabega apo. Hondi. Nditepe hangu. Zvaita izvi. Hondi. Let me drive to the next window. Yeah, drive to the next window. Thank you. Iwo gare pasa panorasa. Gara pa muzukuru wangu. Marona video rakanyanya iri readvert rechicken in. Saka izvezvi takuchida ndichikutaridzai advert rakarohwa kare munhu andisira maclips aya ati ndikupinza rejam next, but pavideo rangu randakamboita last time remaAdverts ndakambori react, but ngatirione futi kuitira vamwe vasina kuriona.
zimukono wakuira bhazi vakananga ikoko vakanganoka pasoro kavo mutakunanja wesanje napetabi yesanje haifanire kushayikwa ngaigare iripo ndinovatsvaga chete ndivape yavo sanje mutakunanja wesanje napetabi yesanje mutakunanja wesanje napetabi yesanje chimukopo chemutakunanja uchipasina nyuchi kuzibirwa kwega kwega kuzibirwa kwega kwega mutakunanja wesanje napetabi yesanje mutakunanja wesanje napetabi yesanje yes man ani mazvonera mega aiwa apa vakagona level rakare alright amana handisi kuda kutaridza side nokuti ndakataridza side vamwe vanhu vanobva vabhoikana saka izvezvi ndoda kumbokutaridzira amazwano iri riri kuenda next rakarohwa nafreds ndiyo ndazongoti ndiuye nayo muone maininawo kulezi iwawa ungonyaranyara nemabreds muresa maiguru wangu nai makadizvenyu maiguru azvipira here mainini kuzvipira kuita sei pari kuda kuyambuka gungwa here kana kuroverwa pamuchinjikwa nei aiwa kuzi pamunini vanoda kushinga ibasa umberi unotoda macertificate iyo ibasa shoma here zvokunda imi asvikaki azvipira tinokutambirai tiratidze kulezi chimoko nhasi mamba kutembedza bamukuru wenyu akaembedza mukomane timamuda unoona bebe aiwa ndoziva ingo kulezi vacho kumani andangoti nditaura vagare vaziva angauchema nzara manje tamuda ndirese handimai nepepere mapavatongotengera tese mani vakadzi wopo mari dzangu dzasati dzapinda dzapinda nditongonyara hangu mainini otherwise papasitorina alright chinhu naipapeka zina munotenga wetcomb mudzoke nechange nenda kutenga rake chete chete imimi tinoona notaenda umba alright vabereki variko here vese variko kokumusha masvimbo kwachivi nabamunini vanonoka vatinonoke apa saka mukuenda nabamunini here kumusha kwachivi avagone kurima ka handite chitoro azona munhu atinonoke kuti nya tapedziraenda kumukaka chaitoti blaze pachenji papasiruda kuti movha vangotitira nemadrinks era anodzipa nayo asi zvamapiwa zvina madrink renebamunini kombo yoinaye nemadrink amwe mukuti kudi aka madrinks andakuwa uchatudza chiko zvingatoswerera mumwezvo zvinopiwa madrink izvi maybe watokangamwa hazviiti promotion chaiyo tofona namba dzebhekazini reka nitodzokera nopiwa everyday everyday mupiwa ane free peps imimi mapiwa kupi indasina kumbopuwa handiyetopiwa urit ndowirirana nekakeshi yakacho ngatidzokerei tinopiwa drink because mainini watoda drink kapa zvodzipa izvi andei mirai mitore pamunini muchinje unhu wenyu imimi sadrink marionepi manje ya saka rafritz donzo mariona ndakuchida kutaridza rimwe rakaitwa kare futi Give yourself a treat.
greatest. Greater good to eat. Yeah! Greater got the rhythm. Greater got the beat. Satisfying salsa for you and me. Everybody salsa. Greater salsa. Everybody salsa. Hey, salsa! Akarowa basa. Alright guys, that is all for today. Saka mimi mchibva makombe manje mu comment section mundiudze kuti ndapainakidza akarowa kari kana kuti akarowa mazwano. Mungonyora anything chamada ende futi ndicha reply to every comment. Saka musatyo comment chero zvinhu zvamango comment ndoto reply. Toda ngonza kuti muri kufunga kuti chi imimi ma viewers. Thank you for watching Hasta PV. Musakangana ku like ne ku subscribe ne ku share futi video rinono kana muchida kutaridza kana kuti vabereki venyu kana shamwari dzenyu. Hasta Ndeapi. Hasta Ndeapi.